This is Kelvin Biriot and his wife. Biriot ane mwana mukomana, and this is a very big event to us. Kelvin Biriot is now like a big brother to me. Akandisapota kubva kure. Hello Hasta, ndiye futi akandiperekedza kuenda unoona Naiza boom. 4 months ago ndakapa Matsanga present akafara. Since ndakuzikani ma surprise izvo zvitofonera Biriot. Mune airtime. Chitoti Hello, kuri sei Biriot? Bo, kori padene. Alright, ndanchida uzoya mangwana. Bo. Thank you. Hasi kuziva ndikuya nhasi, ndatomunyepera kuti ndikuya mangwana. What if ndakamutengera mota mwana wa Biriot? Asakafamba makilomita baba. Shop yacho yaiva nemushe. Sindomoti yandikureva. Iri kuita mari? 350 won. Oh yes. Saka mota inoita 350. Andaikona kuti because omwe yangu haisati yatombopinza kana $100 yakabatana apa ndakunzibudisa 350 US. Bro. Thank you. Vakomana ndakanyara asikana vari pareception kuti ndakubuda ndisina chandakabata kuita kunyara sejongwe rechibhoyi rapinzwa mukeji yemabrain. Bro, kwani mondiziye pachinji. Ndakazoita like kuti ndakasangana nemafanzi ndopandavaudza nyaya yangu. Akandiperekedza nonameza. Biriot ane mwana saka nhasi pandikumutsvagira present changu. Vakomana vakatriga tikuwedzere mari. Ndakafarisa. Wazvana ndakufonera kana nchida kunzwa kuti uripo ndinozobvunza kubva kwanza hupo. Aiwa ndancinyepa ndanchitorekodha video zvichitaura kuti Biriot ari kufungwa ndikuya mangwana ndoda musurprise. This kid is crazy. Paida ungochiti chii pana ndisvika panapa? Makorokota chinari kupiko. Makorokota ari kupi? Dzoda makorokota. Ndafonera maona munhu andaenda naye ari paghetto. Ndamudza kuti usapinde. Ndanchitomuisira message paWhatsApp. Wani munhu? Ndatoya nemunhu. Saka ndiye akatobata makorokota. Ndiye akabata makorokota paghetto. Ndoda kupinda naye nesite. Drewmas. Chaya naye nekusite. Video rinonzi I bought a car for Biriot son. Ndamutengera mota. Lamborghini. Ndoti mwana uyu ozoti Hasta was the first person kumutengera a toy car. Kwanzi chi? At least vafara and I'm the first person kutengera Ethan a toy car. Chero Ethan akura achaziva kuti kune mukomana uya wemusoro weblue ndiye akatanga kunditengera mota.